Zinoi kumidze musabo wesungura dzamunopiwa nePeace and Love Saloon pa Blue Jeans Radio chishanu chega chega mwina DJ Hati David Chiponi. Your DJ has only just begun. DJ Hart on the radio station, Blue Jeans Radio. Stereo. Makadi zenye vaterere Blue Jeans Radio. Andonzi Hati David Chiponi, the Blue Jeans Master, the son of Moyo. Baba kudzipa radio pacha mswa 23 October. Mumwezi wa ndakazarwa pastor 7 days. Akundipembere 36 years. Adze kuchengetwa na Mwari. Iwe uri kufunga kunditira sei. Chino kwa chende jema suwa esandete Blue Jeans Radio sungura top 10 Chamunopone Peace and Love Salon The Beta Solution and more value Give to me yozi pa number 10 mapachika nditi Asaka wanzo garisa mapachika mumuka Asi nasi para kushamsa kuti pa number 1 Paita ma triplets Pa number 1 paita ma triplets Ndiva nani baba Areka tuone Mana siwone Kano nziko murudo Ando kama kavotera nezuro msuwe china nditi 4 p.m. to 6 a.m. yawe Friday yacho nditi Adoka mnenge mchikanda imbi vashano Ave dzimbo zesungura mnenge mapuwa listi rao papaya Manenge vataura papa grupu Ane vangwe vasipo Kuti zinyatso ita zvakanaka Zinge sitapira ichibira ichigiri chaya nditi Amo chishanu seziza nditi Ndanda kuti mgovera Chishanu seziza nditi DJ hatuwela tundukwa nditi Aweta kuti zitsobide, zitswibide Apane penyure Blue Jeans Radio 077749291 Ndo namba zangu dzenare Kune varada kuya on board taure business anditi Vada kushambadzirwa zvitoro Vane michato Vane macompanies arada kuita chip in Kuti nepfenyuro mwechete makambani Atinge shambadzira mwechete zinge chifamba zvakanaka anditi Plus 26377749291 That's my number Rekandwela iso Ziba zinorema mukadzi wangu asi usasiye imba asi usasiye imba mamoyo usasiye imba mamoyo usasiye imba masiziba usasiye imba Asi usasiye imba amoyo usasiye imba amoyo usasiye Omwe bano zote jindiro chinokupa kunopa chimwe Ayo vengira nyumula itira zakanaka Omwe bano zote jindiro chinokupa kunopa chimwe Ayo vengira nyumula itira zakanaka Omwe bano zote jindiro ngachipume kunopa chimwe Itira wamwe zeze zamukada kuitiro Amos Tekwani Nekambo Kanonziko Idamu wengu wako pa namba 10 zakare Ndima kazivotera Alinga veri cholenjani kona ngale Cape Town Dayben na Eastern Cape Bloemfontein PE PMB Umnambiti Late Smith Linjani Newcastle Madi
zviri kunyatsotapira here nekuti kana muchida on a Friday like this, and I hope I find you well wherever you are. Kutita patsokolo. Ruka waya. wese musingatarisire kutendwa usaoneka kuitira vamwe zvakanaka Ngiye ngoma hlezi ku number 9. Ngicula kwejaketha la ibizo lakhe uParadise imezi uhamba ngenjera ba boys. Ingoma yathona kukhangira phakathi dzimwe. Ngithathe yona kudla lathethona kukhangira phakathi dzimwe. Asinoro kuti ndio title track andithi. Aha. Boss Mike has parse iko pa Botswana Caproni baba. Aninjani. Warimu na muhulu Dumela Baba tu ziri kufamba here Boss kodza Colin Overseer Dunlop madiko munhu wamwari Zviri kutuka here Inonzi never you know Blue Jeans Radio Kwapisa Kune varada kupinda magroup ede pa WhatsApp andite varada kuti join ku WhatsApp groups bata chief ya mbongo pa namba dzinotito +27612456700 ambo wandira muchirongo andite kana bala chibaba chairman Shazia pa namba dzinotito +27783163806 akuti zvinakidze bata zvakare simbara chisaudo munyo matombo anzi usina musharu pa namba dzinotito +27783149751 aha unobva wangopinda zvako manje chakuvhurira magroup links anditi pazva tombo tatagadzirisa nekuti vanhu imi mari munozonetsawo futika ungandidi inzwa waya Kondo zivaye wakangira mbakadzira dzimwe wana Paradise imezi nejera va boys mana ngene stolweni angizopenduka manje so mana konapo hey wera imalapo Welcome to the Blue Jeans radio station, where everybody is somebody. We make sure we cater for all your musical needs. If you are less for gospel music, this is the place to be. There is a lot that is lined up for you. There is the Sungura music, popularly known as Museve. You will be dancing your way up. And I rest assure you that there's a lot more programs that has been lined up for you. Whatever that you want to do or talk about, this is the place where you can be able to enjoy. Find us on Facebook. Just look for the Blue Jeans radio station. Also find us on YouTube. You will look for the Blue Jeans radio station channel. Subscribe, like, enjoy, and share.
vakomana vezangu zichanaka. Inguva chete paupenyu, rimwe zuva ndine vimbo zangu zichanaka. Chete paupenyu, rimwe zuva ndine vimbo zangu zichanaka. Kusara setariro paupenyu, rimwe zuva mumwe wangu zako zichanaka. Buzukuru wakadzura kupika kubvira kubva wabuda kudaka kudaiso. Zvasekuru akomana ndakadzura kunonzi kupeace and love. Kupeace and Peace and Love Saloon sekuru. Zvekuti kana mbuya wako wakaenda vanobuda here kudai? Vanobuda kuita ngirozi chaiyo, kuita mandara chaivo. Chirege kugara pano muzukuru regatinopa mbuya wako kabari vaende ikoko kupeace and love kwacho ikoko. Peace and Love Saloon is the better solution and more value. Kana moya tinayo, rimwe zuva vakomana vezangu zichanaka. Inguva chete paupenyu, rimwe zuva ndine vimbo zangu zichanaka. Rimwe zuva mumwe wangu zako zichanaka. Tisara setariro tando, rimwe zuva vakomana vezetu zichanaka. Brighton Tivara Chibodo zangu zichanaka ndo kapo kazokere pa namba 8. Usara setariro tereriwe, rimwe zuva mayangu zetu zichanaka. Baba Brainer Seiko, Uri Seiko Brainer. I thank you for listening. At all my presentation and at all the programs that I present on Blue Jeans radio station. You are my number one fan, Brainer. I'm gonna post Chamela. Thank you so much. You know what? A DJ had loves you so much. And in don't wait and it. What birthday and it in a Brainer to celebrate Makore Takabere Kwazo. Aha. Asapane Bakato Ipanditi. DJ Hardy David Shipoi is going to celebrate his 36 years of living here on earth. Andongo mutenda mwari ndunza kuita kudhukikwa achero zvakaoma kudaro mwari ngaangokudzwa nditi usafarire kumuchena kuti wati watenga mota akana kuti watenga sutu zvakaoma daro so uri kungorarama so wangowedzera rimwe gore unongoti amwari kudzwa izvenyu ando zvandiri zvangu ndiri kutenda mwari zvizhinji andotina kuti 8 days dzinosvika nechiri mpenyu. I'm
plus 263 774929919 kune vese varida kushambadziwa zvitoro zvavo handiti varida kushambadziwa mabusiness avo akasiyana-siyana amacompanies munongobata DJ Hati David Chipoi vane michato kana mabirthday parties kana mabirthdays vachida MC DJ ndosaka Blue Jeans Radio iri pandete the number one online radio station yazezesa yarema kwese kwese handiti anonzi Alec Musuki and chazunguza the Eagle Power kama anonziko zeve inzwa pandoda baba na mai musatira mitsese unoona amasharu atirekese vovega vari pamoyo yedu ndivo vega vatakamirire ndiwasuwe kwanguyi homiboy dhodha rekanyi pane penyu reBlue Jeans Radio chief ya mbongo ziri kufamba here watakwana chamesaziya madiko pachimani apo simba rache saudo usina musharu munyuwa matombo zwakadi never mind Brighton anasave Archbishop aziri kufamba here anzi murombo mwakadi pa Glenview parikufaira pa mabudiriro atafara mabvuku Eastern Heights ma Red Roofs macheke makadize Headlands Rusape murewa mutoko wachenda mbuya akune vanhu heroko awezhira pamazingo avo zviriseko pachivi pabhikita kuzori pazakari nopisa zviri kutapire chukela mazionekwa mutendi yesikani inzwapa Tuto Jablan JP Ritual Father Wizera Volume Mudara Kusikira Matisori Amai Kusikira Matisori Andi kuregi Okoye Tik Beka minisiketi undimirire paketi iri kuuya ndiri hoti ndakuverira mukati beka minisiketi undimirire paketi iri kuuya ndiri hoti ndakuverira mukati njia iwe ukatembera vanhu nyaya yerudo inoneke ukatembera vanhu seona njia iwe ukatembera vanhu iri yerudo inoneke ukatembera vanhu sewe apa Glen Hazel pana niko hapa Cleopatra my Devi Azakadi if you know you know weka uneazia ma system yacho Rumbi Aziri Seiko Shumba Ariseko malevos mabasa imoko ziri kufamba iri tapi iri hapa Pretoria pana niko hapa Nelly Land Anelaudino Sanliswe Aziri kutsukire apa Zambia pana niko hapa Apenya Singwenya muterere mukuru we Blue Jeans Radio Station ayayaya amai kuti tapi ndo kambwa giri pana pa 7 imi ndiri kudzita damura zangu arekadzo pa 6 panani uchatende vachifanedzara uchisunga bhurugwa nemutsonga wenyama musha uchatsikekwa mbuya ndo kwako musha kwako vakuru vakati
chilera chikokurera vakuru vakati chilera chikokurera noti hakuna baba nekuti wave baba shuga uchatenge vachifa nenzara uchisunga bhurugwa nemutsonga wenyama umusha uchatsikekwa mbuya ndokwakumusha tezara wangu vana tezara wavo tezara vatezara vana tezara vavo tezara vatezara vana tezara vavo saka tese tiri vakuwasha ndo zviri kunya kubva kuna makengwazi izvozvo noti hakuna baba namai nekuti waroorwa pane pakatoipa nditi vachifa nenzara kana kunzvenga kuombera inini anditi mazita kamhofika kakanditi sekukwana benji ndokabatsira pana tekiteki ndokwandopedzera shungu ikoko kuta sekunga pasopo tekiteki wakaro handizivi kuti mufanho wako kana kuti mukoma wako here handizi ada kundijairira ndonzi hati David Chiboy the Blue Jeans Master amwara umera moyotewa plus 26377492919 we welcome everybody arada kuya on board akuti ashambadzirwe ne Blue Jeans radio station achero ma sponsors you are also free to come and let's talk business akuti zvinyatsonakidza nditi all over the world that's how we do it especially vana veZimbabwe vana vekumusha nditi uyai nemakambani yarudiaspora iwayo uyai nawo tidambadzire panapa tishambadzira panapa zvinakidze ndonevhenyero Blue Jeans radio 1 yazezesa mega muneyaziya masystem yacho mokonzi ayeli susu akokuseka yangu iliyona sei makengwazi nejanja express hura mapako kagire panapa 6 kopa 5 panali izwa zwalale vaendesa vabereki kufutukoti vamwe vachi vaendesa kuhaikoti tendai mwari kutengerwa shuga nevana zvine lakia maiziziriya vamwene vangu vana mwene vavo vamwene vamwene vana mwene vavo vamwene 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 vana mwene vamwene vavo saka tese tiri varora aini zvamwe muchakanzwa zvenyu ndakaroerwa live nemukomana zvikanzi tezvara andireka nyimbo kenyu katsva ndakati hamuchanzi ndofunga ndagonegwawo ndakuzwa ka awanike ndiri kutodzikisigwa mufana wesoka rekaitinzwa kuti panumber 5 pakamira mwari kutenderwa shuga nevana zvine laki vachikanda Simon Mutama and the Cobra Kings pa number 5 maisa ra ndokambo kacho kama kavotera neti nefenyo nde Blue Jeans radio every Thursday yes ando pamuno customer votes enyanditi muisarudza vaimbi vashanu chete chete vemusambo vesungura vakomana voita basa racho vana munyowa matombo vohwinza mari dzavo tsiku ndefenyoro DJ Hati voita tunhu twavo pamhepo on air like this. You can also get in touch with us on Facebook, The Blue Jeans Radio Station, as well as on YouTube, The Blue Jeans Radio Station, Instagram by the same name. Very soon tatakupa ili website hanite tibateba website not www.chakadai so ko tiri kufamba we are moving atina kumbomira nekuti mwari wedu hamirire lockdown kuti ipereka anongo blessa guys, in Zawaya, 3rd October is my birthday. What do you think? I just send me a message on +2 63777492919 and say whatever you want to say.
Say whatever you are thinking. Okay? Say whatever you are thinking about me, about that day. And I will celebrate Dara nekuti I was. Azazini. Kondi marishi. ndikutsvagawo vanhu vanoti DJ Hati atakabva kune Blue Jeans Radio Station ndane makore 2 kana 3 ndiri panapa. Ndibate pa 0777492919 kana kuti +26377492919 wondiudza kuti wakauya rini. I have something for you. I have something for you. It might be not tomorrow or day after tomorrow, but honestly from the deepest part of my heart, I have something special for you. Magorogoto tikafara pakabarwa Hati uyo vanotaka pembererawo asi taisamboziva mangwana chava DJ wedu uyo asi taisamboziva naye mangwana chave mushamarari saka ndinovara ini ndinovara ndinotenda bose ndinovara ini ndinotenda ishe. Ndakutofarira kubirthday ndega zvangu handiti hamusikuda. Akari pa number 4 texture in the Charex Price nekabakarodziko panobarwa munhu ndimunodzivhotera ndimodzishara nditi chakumudadanyura ndakujambira kwenda pa number 1, but before that let me do something special. Nai baba naida ndoita sei kune musoro wangu. I need something chiri nice. Musoro wangu uchaita uyu. Aish, nai mai mwana ko unochemiko hauna kunzwa nezve Peace and Love. Peace and Love Peace and Love salon inogadzira musoro zvemhando yepamusoro ma free hand matwist nezvakawanda wanda. Onai eka rega nditomhanyirako nokuti nekazita kacho akandofunga kunoitwa zvemhando rokwata ndichagare pano ini chimhanya yamai mwana nekuti Peace and Love ndo shasha pakugadzira musoro. Peace and Love salon, the better solution and more value. Right, zvatakuita panapa dangodziranura dziri 3. Ndichiurowera dziri pa number 1 nekuti hey pakatoipa. Musa Marimire agero pa number 1 pepa banditi. Andichangodzimaya nekuti nguva yangu ndoyatiza kudhara anditi. Uyaita matriplets saka atingambodzivhurira dzese dzikapera naini. Uchiziwa mai kumusha vari munamba, uchiziwa baba kumusha vari munamba. Mwananguka shinyatso kufunga ruviri mwanangu gara pasi mwananguka shinyatso kufunga ruviri mwanangu chakakurera nezuro chakakurera
chakamurera nesuro ukochirera chakamurera nesuro Gift Muchemwa Mashura panamba wanzo akarese kuvota kwenyu inizizva muchenjerera munhu ane ruvengo anogona kukupikisa cheri usina mhosva mukasamungwarira munhu ane ruvengo anogona kukupikisa cheri usina mhosva kunyange rupotairwa nokuuraya kana dzamubata ukasamuchenjerera munhu ane uroi anogona kungokuuraya usina mhosva ukasamuchenjerera munhu ane uroi anogona kungokuuraya usina mhosva kunyange mhosva taiyo nokupomera kana dzamubata ukasamuchenjerera munhu ane utsinye unogona kuiripa usakatwara kekupedzisira panamba 1 nditi ndongwazi matriplets panamba 1 ipa pabhanzi manaende chiko ndaipedza nguva ndichigwagwadza musiwo usingasarubi ndikati mwari mandirasa sei chokwanda chekuti anombofara nhasi unanditika vanhu vachavhota ati muri home affairs muri kupiko suwa manamba 1 ari 3 woita ma92 votes zvingabudai papapa azvo zvamaita izvi atovhara nepfenyu here atombogumira pano here manje hatisi kumira imi ndimi ngatomira plus 27612456700 bata chief ya mbongo muchida kupinda muchirongwa chedu handiti muchida kunovhotawo kana kuti muri vaimbi muda kunge muchiwanika pamagroups edu handitika zvakanaka izvozvo plus 27783163806 mobata chairman saziya zvakare panamba idzodzi handiti plus 27783149751 mobata imimi simba rashe munyo matombo kuti zvinakidze monyatsoita kuti zviti waka zviti mbombombo andichimaiziva papaya andakamirira Peace and Love Saloon pamwe chete neBlue Jeans Radio Station apa tiri kuti vese varida kuya on board vanofunga kuti vangakwanisa kuti vanga vachishambadzira pane vhanyuro yeBlue Jeans Radio uye titaure business anditi katoutana kuti zvakamira sei kune varida kuya semasponsors you are all welcome as well uye titaure nyaya dzacho to zvakamira sei ndibatei panamba dzinotidzo plus 26377749219 that's my number atokurukura toonesana atobatsana zvoenda mberi nepfenyuro ichikura kambani yenyu ichikurawo andizve to those who are willing to wish me a happy birthday on the 3rd of October. Yes, use the same number plus 26377749219. Send your message, call me, and I even got chirongwa chinotevera kana kuti before ngati kuti next week handiti ndoda kuti munge muchifona muchikorokodza DJ saka tanga izvezvi kundifonera muchikorokodza DJ next week chirongwa chine chiri chemakozi kupera tichirova ngoma zvedu sarai zvakanaka ndokutendai mose handiti peace and love. Thank you so much for being part of us. maadmini ese ndokutendai mwari ngavakuitere zvakanaka uye muchengetwe dzama rasanga zvakara tsondorotevera ndonzi hati David Chipoy the king the Blue Jeans master signing out. Bye. mange makateerera kuchirongwa Blue Jeans Radio sungura top 10 chamunopiwa chishanu chega chega nePeace and Love Saloon pa Blue Jeans Radio muina DJ hati David Chipoy tosangana zvakare izvo ndinotevera. Yep, good to go.